Nhasi tabuda takananga kuno kutafara uko kwatakazombodongorera mukoma Ronaldo Masedze Apihwa vane makore 24 ekuberekwa pamwe chete naamai Mai Vake handiti vatete makadi zvenyu tiripo makadiwa aiwa tinofara vari sei mukoma mukoma vanongodaro ndo vamuri kuona akarara pa handiti aiwa tinotenda tatiuye tizokuonai muri yeZimbabwe chekutanga vangada kuziva pane umwe atanga kuonai nhasi vangada kuzivai kuti munonzani uye dambudziko rine mwanakomana muchidimbu nderei. Inini ndinoitwa Efnes Zakaria. Dambudziko rina Ronaldo inini pari zvino kuti ndinyatsonzwisa kuti nderei chaizvo ka riri kutondinetsa nokuti nditoripo pakutsvaga kuda kuziva kuti chii chakaitika paari. Semunhu akaberekwa zvakanaka aitoshandawo aitoitawo mabasa aiita zvekutoti aitondichengetawo mukoma nei but pamatangira zvakaita zvakadzosera zvinhu zvese mumashure. Aifamba asi iko zvinhu zvaachafambi. Aigona kudyawo ega achitotaura nyaya but iko zvinhu zvaatoo mucheche. Kudyisa, kugezesa, kupfekedza, kumutsa, kugadzika zvese kungomuitira pasina chaachakwanisa kuita. Saka dambudziko racho ndikutorishayawo kuti riri papi chaipo nditori neshungu yekuti dai ndaziva kuti chii chakaitika paari. Alright. Ndingangoti muchidimbu mhuri yeZimbabwe kune vatanga kuonawo nhasi ndo mamiriro akaita situation iri kunoko pana mai vaRonaldo. So kutaura kuno mai vaRonaldo ndo vakatogara pano vachichengeta mwanakomana sekutaura kwavakamboita baba vaRonaldo vasisipo handiti. So amai ndo vakutobata basa rekuti ndo mai ndivo baba zvakare. So zvinorema kuti vange vachichengeta mwana ane condition yakadai zvikuru sei mwana angatova munhu mukuru wekutoti anenge anga akutozviitira zvese ega. So mushure mekunge taita vhidhiyo rekutanga kana usina kuriona tsvaga vhidhiyo rekutanga pano panga pano paYouTube or paFacebook unogona kuriwana. So vhidhiyo iri ndo rakazoonekwawo nevanonzi amai Marange. Amai Marange mushure mekungoona vhidhiyo iri vakabatikana zvakanyanya vakabva vatidana vakabva vatiti uyai muzotorawo zvishoma vakatobvisa mumba mavo zvavakanga vainazvo vakati aiwa tishare nehama. So ndo grocerywo diki riri panapa ratokumbira kuti mugamuchire chipo chabva kumunin'ina wenyu vatiwo aiwa endai munonipirawo vakoma kuti vabatsirikane nemwanakomana. Zvakare pane mapambazi arapo pane vanonzi sisimemo vanoshandirawo muguta reHarare vakabata zvakare vakati aiwa endai munosvitsawo mapambazi awa kuti sisi vangu vabatsirikane nemwana wedu. So tinongokumbira kuti mugamuchirewo chipo chatumirwa nacho ichi. Mai Marange zvakare ndo vakatidirira fiyo yekuenda kunotora zvakare nekuuya panapa. Aiwa ndinoda kutenda hangu pane zvaitwa namai Marange vasaitirei inini chete varopafadzwe pane zvavaita kana sisimemo pamapamba nokuti Mwari ngavakuitirei zvakanaka vawedzere pamabvisa ipapo. Aiwa tinotenda muri yeZimbabwe kune vanenge vachida kubatsirana na mai vaRonaldo. Aiwa ihanzvadzi yedu mwana wedu kana vari vanhu vakuru ndisisi vedu Ronaldo mwana wedu handiti. Ngatingei tiri tinovabata panhamba dzavo dziri pascreen movabata ipapo mukurukura navo kuti mungabatsirana navo sei. Zvakare munogona kutibata veSaint TV mukada kutituma kuti tiuye sezvozvi tinongouya tobva tabatsirana nehama dzedu. Aiwa tichida kutendai zvakanyanyisa nekuramba muchititsigira nekuramba muchisapota Saint TV. Tikukurudzira kuti let's subscribe, let's follow our Facebook page. Also don't forget to share our videos so that tinge tinoti guu reSaint TV ringe tichisvika kure. Aiwa maita basa nenguva yamatipa yekuti tinge tinokurukura mazvita. Tinotenda from Uncle Saint neSaint TV crew for now. Much love.